I'm a lecturer for Fundist. All right. My area is pastoral care and counseling. Okay. Saka inini ndakaita interested nenyaya yako yengozi ishi. And I've been following you up kubvira pawakatangirana nhasi ndikutobva mukuteerera yawangu uchitaura nevekwa muchechetere. Okay, the last one, yes. The last one, yes. And yane zuro ndakaiona uchitaura zvakare nasekuru vamunyaradzi. Yes. Right. What zvandiri interested nazvo ndikuda kunyatsokubata nyaya yacho yese because I think I missed the first part. Oh, yes. Yeah. I don't know how I can get the whole documentary yako because ndakutoita research yengozi. Ndikuda kuti tibudise kuti kose church pfungwa dzechechi dzinofanirwa dzitore sei nyaya yengozi kuti tibatsire vanhu. Nokuti kana munhu aurayiwa Mwari havatodi kuti ropa remunhu rideurwe. Ndochekutanga. Uye unenge watadzira Mwari, wotadzira vemhuri yemunhu wauraya, naye munhu wacho wauraya wacho kuti wamukanganisira nokuti haachakona kubatsira vana vake. Saka pachishona takakura tichinzi ngozi kutopera kwayo kuripira. Asi chechi zvayakauya especially the new Pentecostal groupings dzinoti hakuna ngozi. My mainline churches, but Catholics and Anglicans, they tend to align with those ideas. Saka ini ndakuchida kuti ndichaguruze kutobatsira sei church. Saka nyaya yenyu Sisi Elizabeth iri kundibatsira zvikuru. Yakandikwezva kuti ndiite research pamusoro paizvozvo. Okay. Saka handizoni ndingaite sei kuti ndiwane all the audios dzamakaita nevanhu. Then I'll talk to you later because inyaya inokosha kuti tibatsire verudzi rwedu kuti zvechokwadi ngozi iriko uye toita sei nyangwe tiri maKristu toita sei kuti tiripe ngozi iyi nokuti YaMunyaradzi ari kutotaura mweya wake kuti anoda mapatsi ake. Zvinhu zviri kutyisa izvozvo hazvisati zvamboitika. Okay, yeah, okay. Ndangachida kubvunza dho kuti muresearch menyu mati mambosangana here nenyaya dzakaita seidzidzi? Iye zvinezvi ndanzwa mushure menyaya dzako idzi ndiri kutoitawo research kune vamwe vanhu vane ngozi dzakamuka kana kuti after 38 years kana kuti after 28 years or 16 years. Saka izvinezvi zviri kumboita collect manarratives evanhu vakaita experience the same issues. Saka kana ndapedza kuita compile the narratives, I will call you to mboita discussions. No problem, Doc. Okay. Asi sekuona kwenyu muri yeKwaMunyaradzi yarasikirwa nemwana wayo vachiti ivo iko zvinototi pane mwedzi inokwana kana kuita 3. Chitunha chichiri mumochari. Sekuona kwenyu sarudzo yavari kutora yekuti hatikwanise kuviga mwana wedu zvichienderana nekuti ane mashoko kana kuti akasiya taura kana kuti avari kunzwa achitaura kuti munondiviga kana ndichinge ndaona mapatsi angu. Imimi sekuchechi munoona riri danho rakanaka here riri kutorwa nemhuri yeKwaMvururu? Inini as a person anodila nema-narratives evanhu, it's their story. Since it's their story, they've got a belief system yatinoda kuti nzwisise. Ivo pachavo vari kutonzwa Munyaradzi achitaura inzwi rake through other people and all that. Saka since it's their story, we have to accept their story the way it is. Okay. And then isusu manje tochiti right. Kana mapatsi achona asina kudzoka, vachaita sei? Is he going to rot in the mortuary? Because from your early discussions, Elizabeth, vanhu vanga vachiti vakatora bhokisi remukomana uyu vakaiswa mumotikari paya akataura vanhu vakatoita U-turn kumudzosera kukwekwe, you remember? Yes. And then pavakanaisa pamba paya Munyaradzi akabva apa instructions ekuti vadzokere kuteam area
Yes. Vachinoita marituals. Saka these people have got a belief system which is totally different from ours. Yeah. This is why I'm saying it's their story. So let's take their story as it is and understand their belief system. I don't know if you are aware of the African religion. Yes, I know. And then we have got the Christian religion, non-Muslim. Saka, we need to respect people, what they believe in. I cannot judge them, but I'm mostly concerned in Kuti. Now, as the church, how can we help each other? Tichibatsire vanhu vanenge vaponderwa hama yavo, ma-survivors acho nezvese. How can we help them, and what is our counsel to them? How are we going to guide them? How are we going to give them sustaining information to live with the loss? Okay. And how are we going to help them to be liberated from all these issues? Okay. I don't know if I've answered you. Yes, you did. But ndangachida kubvunza zvakare kuti ndazwa muchiti isu sechechi we are there to help vanhu vanenge vaponderwa hama dzavo kuedza kudzoreredzana navo. Do you offer counseling at this time? Nyangwe sezvakaita nyaya naMunyaradzi. Do you kuenda kuzombe kwana sekuru Mvurumu mosvika mogara navo pasi kana kuti munotozomirira nyaya iyi yasvika kumagumo mozopinda sechechi kana kuti munototanga izvezvi chitunha chiri mumochari chiri kunetsa kudai? So how do you offer counseling yenyu? Ndanga ndine way yekuti kana iwe uchienda ikoko ndaenda newe. Then ndono iwe uchitaura navo zvezva. Then ndozowana time yangu yekutaura navo. Ndichionesana navo, hearing their story. Okay. Then tochitanga kuvabatsira, because as you know, in counseling, you listen to someone's story and you probe them and you empower them to give you how they are going to come up with a solution themselves. We are not going to suggest to them what to do, but we need to help them to come up with a solution. Which is it right? Kuti Munyaradzi aramba ari kumochari asina kuvigwa. Because their belief system iri kuti iye ndiye achazonotiratidza kumusha kwake. Yes. Because remember kuti pane mention yekuti kana ndazokura ndaenda nemi kumusha kwangu monoripwa kuti makandirera. Do you see the string of the story? Kuti iri kuratidza the African religion yakakwana. Yeah. Yes. Okay. Saka, we need to follow it because they are coming from this belief system and imwe iri kuside uku. Saka, we really need to understand them first and then help them come up with their own solution. Yes. Okay. Maybe vamwe vangazoti mati mane imwe mhuri here kana kuti dzimwe mhuri kumashure dzamakambopa counseling vasangana nematambudziko akadai, and how was the response? I think as I told you kuti nyaya yako rakandidena kuti ndipinde into this issue. Yes, to the extent yekuti ndakatenda musiti kunotsvaga bhuku riya ramuchadura rakanyorwa naRibeiro. You remember story here? Yes. So I am actually linking, that book is giving me the link of how to do a follow-up of such issues. But I'm going to come up with a solution and I'll let you know. Okay. My solution will be a pastoral approach to Fundisi. How are we supposed to help people very grieved through these measures and then through the spirit of a person coming back to keep my instructions like this? Because this is very amazing. Kuti munhu anototaura kuti bvudzi rangu rireka pakati, rurimi rwangu ruri pakati. You know, it's unique, but Elizabeth, let's not forget that as we live the spiritual world, the spiritual world here, the spiritual world here, darkness. Yes.
Saka, if we recognize those two spiritual worlds, then we know, we can now understand the individual where they are coming from. I don't know if I'm making sense. Yes. All right, thank you, Doc. I think ndanzwisisa pane point yenyu. So what I can do is ndichakusenderai the first recording that we did ikoko. Because I want to walk this journey with you, and I wouldn't mind you can tell us and I'll go with you. Okay. Because as a researcher, it's important, and I also want to meet with the family and help and guide them through the way I have been trained as a pastoral counselor. Oh, okay, no problem. I'll let you know, and again go garapasi send right the links, then you go through them. All right, madam. Okay. One thing chanaida kubvunza is after tataura zvese I'm sure mataura zvinhu zvakawanda zvekuti maybe zvinogona kubatsira the family and zvinogona kubatsira zvakare other pastors out there, because this story yanga ichingouya from vanhu vakaponderwa munhu wavo and from vanhu vari kunzi ivo ndo ma-victims. So maybe tikaisa this angle yechurch, I'm sure some people vema-churches, the pastors, vese mana madzibaba vana sekuru and stuff, they will come in, they will start to see. Vacho nevakaponderwa vacho vese vanoda, and then panozonida reconciliation as well. Yeah. Reconciliation is necessary. We know kuti machiefs akapindira vari kuitawo zvavo zvenzvimbo. Yes, machifu arimo, yes. Machifu arimo ari kuita zvinhu zvemweya wenzvimbo yavo kuti unoti chi according to our culture. Saka isusu sevafundisi, we don't go against their cultural values. Yes. Even though tine belief system yedu yechurch, yedu yeBhaibheri raMwari. But muBhaibheri macho Elizabeth pane nyaya story yaCain naAbel. Mwari vanoziva kuna Cain, ropa remunun'una wako riri kuchema. Uri kuinzwa nyaya iyoyo? Yes. Right. Saka ipapo, that's the link yatiri kuda kutorawo manje isusu. Inini manje in my research. Kuti well, if Mwari could say that, what does it mean to us now? Can we say kuti ropa raMunyaradzi harisi kuchema zvechokwadi? Can we refuse it? No, we can't. Saka ndo link yandiri kutora iyoyo. I'm also linking with the word of God. Pfungwa yangu iwambosangana nayo. No, not yet. Ndosaka ndati this one I think is right, because ichazosimudzawo vamwe vanga vachifunga kuti maybe ndeye kungoti tichitaura nasekuru mvurumu nevanhu vamuchechete. But for this religious sector, I think kuti it's a good idea and it's a good start for everyone. Nyaya yedu yemuBhaibheri yaCain naNegi inobva muna Genesis 4 verse 11 to 13. Okay, yeah. Sly Media TV, building bridges.